Oh, ndinofara ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinotamba. Some tragic news leading your bulletin now. A woman and 2 children of hers have drowned in the Limpopo River while attempting to cross from Zimbabwe to South Africa. This tragedy unfolded yesterday. Now, undocumented Zimbabwean nationals often cross the river, which is usually dry, seeking... So chiterera kana unga subscribe by this channel, I kindly ask you mzukuru to subscribe, but turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. And ndida kutenda ine support yese inokutenda vazukuru ne support yamunopa pa Saint TV. And also vazukuru hande tino supporta Saint TV Foundation, tine basa ura tiri kuita ikoko ndinoda kuti ndikukoke imese kuti hande tinobatirana pamushande pedu vazukuru uye mhuri iri kunze iri kutambura vana vasina zvekudya zvokupfeka ndevedu zvakare vazukuru. Handiti so foundation iyi ndeyekuti ichange ichibetsera kana kuti inobatsira vana vasina zvekudya zvokupfeka kunzoko. Handiti so chiteerera muzukuru wangu wasekuru Saint. Masirisa social media mune nyaya iri kutenderera, nyaya inorwadza sekuziva kwenyu kuti mazimbabwenzi vazhinji kana kuti vakati vanowanzoita border jumping. Handiti vachikrosa nekuna Limpopo kwana Panda Mai Maria ndonzira dzavanoshandisa. Tinoti kuziva zvedu so kuiko kuya uku kwana Panda Mai Maria vakupinda nemusango didi vonoti muna Limpopo werekana vave mhirigorogodhera. So zviri kunzi zvionise ndisekuziva kwenyu mvura iri kunaya, mvura yakawanda mazuva ano, so gwizi kwakazara iro Crocodile River kana kuti Limpopo River. Handiti so zvarakazara pane mudzimai akanga achidawo kukrosa kubva kuZimbabwe kuenda kuSouth Africa nevana vake nevamwewo vakanga vainawo. So pane man-made kana kuti mabhotsi anogadzirwa kudzimba ari kukrosesa vanhu vachienda kuSouth Africa. So zviri kunzi mudzimai uyu nevana vake vakakwirawo muchikepe ichi kana kuti chimwadiya ichi. Handiti kana kuti chibhoti ichi chikazosvikawo pachakabheuka chine vana nemudzimai uya nevamwe vanhu vakanga varimo. Zvinorwadza nekuti mudzimai nevana vakasvika pavakapinda njodzi iyi vakatadza kubudirira kubuda sezvakaitawo vamwe panjodzi imwe chete vakararama, ivo vakabva vafira panjodzi iyoyo vazukuru. May their souls rest in eternal peace. Handiti chinova chinhu chinorwadza vazukuru, tichida kungoyambirana kuti vazukuru zviri nani kuti tinge tiri tinogara kudzimba dzedu kana tisina mapepa akakwana ekukrosa mabhodha. Handiti because nzira idzi dzinorwadza vazukuru. Musango imomo ukasakutwa negwizi sezvizvizvi maguma arimo futi vazukuru, maguma varimo vanenge vakagarira futi vanhu kuti vakubirei zvinhu. Mune njodzi yakanyanya vazukuru. Handiti so toiziva kuti mapasipoti anogona ari kushupa kubata nekuda kwedzimari pamwe nenguva futi iwo uchida kuenda pakuti urasikirwe neupenyu hwako nevana vazukuru. Zviri nani kuti tirege kuatempta kukrosa rwizi sekudaro. Handiti ngatingoshandise bhodha iroro zvichirwadza zvichirema. Kana tichifanira kunge tiri tinomirira nguva tomirira nguva tichizofamba nenzira kwadzo. Handiti so ndo nyaya yandinayo vazukuru. Ndichingoti dai mwaranyaradza mhuri yakarasikirwa nemhuri iyi. Handiti nemudzimai nevana Mwari avanyaradze panguva yakaoma kudai. Ndo nyaya ndauya nayo vazukuru, nyaya inorwadza, nyaya inosuwisa. Titaurirane kuma-comments. Don't forget to like and share our videos. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, tichibata tichi much love.